Hallelujah. Amen. We would like to thank God for this wonderful camp meeting. Toda kutanga nekutenda Mwari nemusangano mukuru wakanaka kudai. The Lord has called us here. Stand up on uchiko ngomhlangano mkulu uchiko sibizile kule ndawo. The Lord has called us from all the four corners of Zimbabwe. Mwari pachake ndiye watidaidza kubva kunhawani dzose nenzvimbo dzose dzatingabva kwadziri muno muZimbabwe. Uchiko sibizile sisura emakoneni onke ezihlangoti zeZimbabwe. The Lord has seen that it's necessary for us to come from all the four corners of Blawayo. Mwari waona zvakafanira kuti atidaidze nokutikokera kumusangano uno kubva kumativi ose eguta rino reBlawayo. Uchiko ubone kufanele wasimemela kulo mhlangano siphuma kuBlawayo wonke. And we have been given a very specific theme on prayer. Uyezve pamusangano uno tabva tapiwa musoro wenyaya wakafanira musoro wenyaya womunamato. Sapiwa ke isihloko semhlangano esiumkhuleko. We have been living the whole year. And some of us, we relaxed, we did not pray. God made it that we come here to make a great prayer. Vamwe vedu tiri kunzvimbo dzatinogara ikoko, takarivara chinhu chinonzi munamato, tikakanganwa, Mwari akazviona, tauya pano tachiuya zvino kuzoyeuchidzwa, nokukuchidzirwa, kuti tidzokere panzvimbo nomunamato. Lapo sibuya khona, tishe pakati wenyaka sike salivala ukuthandaza. Umthandazo ziwa nguThixo manje uThixo ubone kufanele wasipha isihloko somthandazo ukuze sikhuleke kuye. This is a very wonderful opportunity. Uno mukana wakanaka kwazvo. Ithuba elihle kakhulu. We thank God who gave such a wonderful message to our leader, the servant, our overseer, the own prayer. Tinotenda Mwari wakafuridzira nenguva yake akapa mutungamiriri wedu musoro wenyaya wakanaka kudai womunamato. Sibonga uThixo upe umkoli wethu isihloko somthandazo. Let us read some of the scripture which opened our camp meeting. Psalm 65 verse 2. Sifunde umbhalo okufundwe khona uvula umhlangano isihlabelo 65 verse 2. Ngativerengei tibati mabhaibheri edu chose tiende kurugwaro rwakazarura musangano mapisarema 65 verse 2. Emi vokunzwa munyengetero vanhu vose vanofanira kuuya kwamuri. Verse 2. Wena okuzwa kukhuleka izinhlobo zonke zabantu ziya kuza kuwe. Amen. Oh thou that heareth prayer, unto thee shall all flesh come. Amen. Oh may God come and help us tonight. Mwari ngavatibatsire nhasikwanhero. Since this is a time for a call to prayer, inguva yorudano kwatiri tose kuti tiuye kumunamato. We need to pray tonight. Tinofanirwa kuti tinyengetere manheru ano. Jehovah lapa sibizere mutandazo wenhu mire sikhuleke njalo ntambama. All of us, we are going to call upon God. Nhasi uno tose tichadana kuna Jehovah. Namhlanje ntambama sonke sizobiza kuchiti. Let us go to Jeremiah chapter 33 verse 3. Jeremiah chapter 33 verse 3. Jeremiah 33 verse 3. Natashika tichaverenga. Danai kwandiri ndichakupindurai. Ndichakuratidzai zvinhu zvikuru zvakavanzika zvamusingazivi. Kulera kimi ndizakupendula ndikuonese zvito zvikuru nezvifihlekileyo ongazazivi. Call unto me and I will answer thee and show thee great and mighty things which thou knowest not. Amen. The Lord is waiting for your call. Zvino Mwari manheru ano akamirira kuti iwe unamate kwaari. Ngale ntambama uThixo ulinde umkhuleko wako. Everyone here hearing this message, call unto the Lord God Almighty. Patiri chose kuna vose unonzwa rukoko urwu norudano urwu, danai kuna Jehovah. Sonke silaleleli ntshumayelo namhlanje ntambama asikhulekeni kuThixo. This is an ordained time of God for all of us to call upon him. Ino inguva yakafuridzirwa naiye Mwari pachake yokuti tidane kwaari. Lesi sisikhathi esifaneleyo kuThixo bana sikhuleke kuye ntambama. The Lord say, call unto me and I will answer thee. Mwari pachake ati kwatiri, danai kwandiri ini ndichakupindurai. Uthixo uti yena khuleka kimi ndizakupendula. May God come and help us. Mwari ngatibatsire. And they show thee.
and should be great and mighty things which thou knowest not. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Tonight the Lord has prepared great and mighty things which we have never known before. Amen. That's why you see many different servants standing here up and down without rest. No, sakamuchona nume za Jehovah. Zichikwira nokudzika dzizopakura shoko. Dzisingazorori. Ikonibona zvino zvakachito zvichinchana lapa kungena kupumula. The message is here is seriously burning in our hearts. And it should burn in your hearts tonight. Nasi uno rukoko urbu. Neshoko iri. Rino fari wawudiri wane njimbo. Rigare mukati momoyo. Leli isi namisani ntambama. Umeno lifuma ni ndawezi zuni yako. Are you expecting great and mighty things tonight? Makatari sira junushikuru shakava nzikaire nasipa nirwano. Upegele ukulu inu kuchiko mani ntambama. Prepare your heart. Kadzira moyo yenyu. Dumisikisi yoyako. Prepare your heart. Kadzira moyo wako. Dumisikisi yoyako. Our message for this evening is talking of the prayer of Elijah. Nasi maneru uno anu tichataura pamsoro pe mnamato wa Elijah. Sizakhuluma ngomkhuleko ka Elijah. The prayer of Elijah. Mnamato wa Elijah. Mkhuleko ka Elijah. Elijah was a man of God. Elijah angari munhu wamwana. He was also a man of God. He was also living like you and me. Angari munhu angachingorarama useni newe. Wae munhu njengami nawe. But he prayed a mighty prayer which brings great and mighty things which he knows not. Asi wakanyengetera munamato unesimba kwazvo. Ukazarura nokumubuditsira zvunhu zvakavanzika zvanga asingazivi. Kodwa wenza umthandazo zuwa muthixo. May the Lord come and help us tonight. May the Lord come and help us tonight. Let us open to Nehemiah chapter 1. We want to read from verse 3. Nehemiah chapter 1. We want to read verse 3 up to 6. Nehemiah chapter 1. Verse 3, we see 6. Okay. Verse 3. Bati gimi. Abaseleo, abasala wabatujwayo, kona ezwe. Base kushupege yo kukulu. Nase sazwe ni foot. Notonga, lwase Jerusalema. Lu, pifigile. Namasangu alo achisiwe umlilo. Verse 4. Kwathi lapho ngezwe lamazwi ngahlala phansi ngakhala izinyembezi ngadabuka kuleyo mihla ngazila ukudla ngakhuleka phambi kukaThixo wasezulwini. Verse 5. Ngathi ngiyanxusa uJehova Thixo wasezulwini Thixo omkhulu osabekayo odinako isivumelwano nomusa kwabamthandayo nabagcinayo imiyalo yakhe. Verse 6. Indlebe yakho mayilalele amehlo akho mabheke ukuze uzwe ukukhuleka kwencebu yakho. Amen. Engukhuleka phambi kwakho ngalokho nje. Amen. Imini nomsuku ngabantwana baka-Israyeli izincebu zakho ngibike izono zabo abantwana baka-Israyeli esizone kuwe mina kanye nendlu kababa sonile. Amen. Oh, may God come and help us. Amen. For the sake of time, we will only use one language or either two. Nokuda kwenguva tichaverenga rugwaro norurimi rumwe chete. The prayer of Elijah. Munamato wa Elijah. Mkhuleko ka Elijah. We are all need and they are urged to pray tonight. Siyakuthazwa bana sikhuleke namhlanje ntambama. Tinokurudzirwa kuti nhasi manero ano tinyengetere. May God come and help us. Mwari ngatibatsire. Why are you here? Uburipano uchichake iko. Kunganu lapa. Some of you have traveled many
kilometers and you spend your money, you spend your time to come just here. Vamwe vapedza mari zhinji vachibva kunzvimbo dziri kure vachiparadza mari zhinji kuti vasvike pano. Vamwe vachiti mari ziningi vakamba mari mude vachiti mari ukuze vafike la. Are you ready? Makagadzirira here? Susinungiselele now. Are you prepared to pray tonight? Wakagadzirira here kunyengetera manheru ano? Susinungiselele kukhulera ntambama. When Nehemiah was inquired about the brethren who were left because he was in captivity, he was so sore in his heart. Nehemiah pakabvunza pamusoro pehama dzakanga dzasara muhutapwa. Akanga achitaura nomoyo unorwadziwa kwazvo. Lapo Nehemiah sezvire ngezvihlobo zviseleyo, inhliziyo yake yadhabuka kakhulu. He also inquired about the condition of the house of God in Jerusalem. Uyezve pamusoro pazvo akabvunza pamusoro pechimiro cheimba yaJehovha. Wabuza kuti temperi rikatikwa seJerusalem. And the brethren, they said the wall of Jerusalem was broken down and the gate thereof, they are burned with fire. Vakataura vakati mashingo eJerusalem akakoromoka uye masuo acho akatsva nomoto. Vachela nokubana izindonga the temple of Jerusalem zizibhidlikile namasango achisiwe ngomlilo yadabuka enhliziyo yayo. The walls of Jerusalem was broken down. Mashingo eJerusalem akakoromoka. Izindonga zaseJerusalem bezibhidlikile. So may God come and help us. Mwari vatibatsire. We have the gospel of Jesus Christ. Amen. Pano tiri paevhangeri yaJesu Kristu. Lapa sine evhangeri leNkosi yedu Jesu Kristu. When it was handed over to us in 1955. Paragauya kwatiri mugore ra 1955. Mali ningezwa kuti tina ngo 1955. It was a gospel without blemish and any spot or such. Ranga riri ivhangeri risina mhosva, risina gwapa kana tsvina kana chakaonya nakana charingapomerwa. Lati ivhangeri rihlanzekileyo ringena nsolo ringena noma into enjalo. And the servant of God preached all over Zimbabwe, including the outside of Zimbabwe. Muranda nenhume yaJehovha ikaparidza ivhangeri iri Zimbabwe yose nenyika dzakatipoteredza. Ine ukatitwa shumayira leivhangeri Zimbabwe yonke nangaphandle kweZimbabwe. We need the restoration of the gospel. Tinoda kudzoserwa kweareka yevhangeri panzvimbo yayo. Sitanda kuvana ivhangeri libuyele ndaweni yalo. The Lord says that we need the prayer of Elijah for this gospel to stand sure. Jehovah waona zvichitsvakika kuti isu tiite munamato waEricha. Uti kuvane kufanira vana sezvimukuremo kaElijah ukuze lelivhangeri leli lime ngendlela yalo. Amen. The walls of the gospel are now broken down. Mashingo eivhangeri akoromoka. Izindonga zalelivhangeri dzibhikikile. The gates are burned with fire. Namasuo aro apiswa nomoto. Namasango aro ashiswa ngomlilo. The devil is playing with this gospel. Satan wechadambe tambe zvino neivhangeri rino. Satan usadzara ngevhangeri. It is because you did not pray. Maka ndekuti iwe hauna kunyengetera. Ungakubana asikurekanga. You people of God, you did not pray. You are not prayerful anymore. Imi vanhu vamwari hamuti kunyengetera uyezve hamuchanyengeteri. Ungakuba sakureki asikurekanga. We thank God on the message of prayer. Tinotenda Mwari neshoko rake romunamata. Sibonga kuti kongezi romukurego. Verse 4. And it came to pass when I heard this thing, this word, that I sat down and wept, and mourned certain days, and fasted and prayed before the God in heaven. Amen. The God of heaven. Amen. Ndichaverenga neshona. Zvino ndakati ndanzwa mashoko iwayo. Ndikagara pasi ndikachema. Ndikaita mazuva ndichichema. Ndikazvinyima zvokudya. Ndikanyengetera pamberi paMwari wokudenga. Kwati lapo ngezwa namazwi ngahlala pansi ngakhala izinyembezi ngadabuka kuleyo mihla ngazira ukudla ngakhuleka phambi kukaThixo wasezulwini. For the effective of this prayer, the work of God to be established fully, we have to weep. Zvino nyaya yomunamato ndeyokuti kana ndoti munamato wakuite simba unzwike naJehovha, tinotofanirwa kuti tichene ukuze umkhuleko wathi uziwe nguThixo. Kudinga inhliziyo yodabukileyo sikhale kuJehova sisemthandazweni. Nehemiah wept and mourned certain days. Nehemiah akachema kwemazuva. UNehemiah wakhala wazila ukudla kwezinsuku. Because the condition of the way of the house of God in Jerusalem, the walls and everything
was so disturbed. Nekuti chimiro cheimba yaJehovha kuJerusarema chakanga chisisina kumira zvakanaka. Mashingo akanga akoromoka, masuwa akanga apiswa nomoto, chikamuchemedza izvozvo. Nova isimo setemperi likatipa Jerusalema sasingamangahle, izindonga zazibhidlikile, amasango echisonga omlilo, lokho kwadabula inhliziyo kaNehemiah wakhala kuJehovha. May God come and help us. Mwari ngatibatsire. Nehemiah said he wept, he mourned certain days and he fasted and he prayed to the God of heaven. Nehemiah akachema. Akachema kwemazuva, akazvinyima zvokudya, akanyengetera achidaidzira kuna Jehovha kumusoro. Unemia wazira ukudla kwezisungu wakhala wakhuleka kuJehovha uThixo. For your prayer to be answered, you have to weep. Kuti munyengetero wako upindurwe, unofanirwa kwane moyo wakaputsika ucheme. Kuze mutandazo wako uzwe muThixo, kudinga inhliziyo yadabukileyo. You need to feel sorrowful for the work of God to be well established upon this region of Southern Africa. Unofanirwa kuti uve nemoyo unonzwa kurwadziwa pamusoro pebasa iri rakamiswa rikateiwa kurutivi rwino rwezasi rweAfrica. Kumele uve nenhliziyo edabukayo maukhumbule ukubana umsebenzi kaThixo wamiswa kanjani nokubana izindonga sezibhidlikile ukhale kuJehovha ukhalela umsebenzi kaThixo. May God come and help us. Nehemiah fasted and prayed to the God of heaven. Nehemiah akazvinyima zvokudya akanyengetera kuna Mwari wokudenga. Nehemiah wazili kudla wakhala wokhuleka kuThixo wezulu. When have you last fasted? Ko iwe mudikani timbobvunza wakapesira rini kutsanya kuzvinyima zvokudya. Wena upina nini kuzili kudla? May God come and help us. Mari ngatibatsire. When the gospel crusade went in Malawi, they fasted for the establishment of the work of God to be well established in Malawi. Zvino vhangeri iri parakaenda richinomiswa nheyo dzaro kuMalawi. Vadikani vakazvinyima zvokudya vakatsanya vakapinda pamunamato. Kuti basa rimiswe kunyika yekuMalawi. Leli vhangeri risiyashinyayo eMalawi. Abazalwane bazila ukudla ukuze kume umsebenzi oqinileyo khona ngale Malawi. For the work of God to stand firm, you need to fast and pray to the Almighty God. Zvino basa raMwari kose kose kwariri kuti rimiswe riteke rive rakadzika rive nemidzi pariri kwanofanirwa kuti vanhu vazvinyime zvokudya vachinyengetera kuna Jehovha wokudenga ukuze umsebenzi kaThixo ume uqine khona lapo esikhona kumele abantu bazili ukudla bangene emthandazweni benyusa kuThixo wezulu umsebenzi uzoqina lapo. The prayer of Elijah. May God come and help us tonight. Let us hear how Nehemiah prayed. Listen very carefully. Verse 5. And said, I beseech thee, O Lord God of heaven, the great and the terrible God, that keepeth covenant and mercy for them that love him and observe his commandments. Amen. Zvinongatinzwe munyengetero waNehemia paverse 5. Akati iye, ndikati, ndinokumbira kwamuri Jehovha Mwari wokudenga. Mwari mukuru unotyisa, iye unorangarira sungano yake netsitsi kuna vanomuda, vachichengeta mirayiro yake. Asi zvoni mukureko kaNehemia kuThixo kuverse 5. Ngati ndiyanusa Jehovha Thixo wasezulwini, Thixo mukuru osavelayo, odinako isivumelwano nomusa kwabamthandayo nabadinayo imiyalo yakhe. The prayer of Elijah is going to be prayed to the great and the mighty and the terrible God. Zvino munamato waErija uchanyengeterwa kuna Mwari une simba rose. Mwari ari kumusoro kudenga. Umkhuleko kaElijah uzakhuleka kuThixo osavekayo omkhulu njalo. Our God is a great God. Mari wedu ndimwari mukuru. Uthixo wedu mukuru. So when you come to the altar prayer here, don't come with your lukewarm. Come with a fire. Zvino kana uchiuya kuna Jehovha pano pachipfugamo pamberi apo uchizonyengetera. Usauya pano wakatonhora kana kuti uchidziya. Uya nomoyo unenge uchitopisa munamato. Mauza lapo emthandazo kuThixo nomukuru lo. Ungabuyi ubanda unokungavaza. Buya una mandla unokukholwa ukuthi into oyifuna lapho uzoyithola. The God is going to do mighty and great things here tonight. Une moyo wakadaro Jehovah uchaita zvinhu zvikuru manhero ano. UThixo wethu uzayenza kukhulu lapha ntambama. He and Nehemiah was even inviting God, let that ear
Listen what to the prayer which is made here. Nemiaka kumbira kati Jehovah anzivenyu ngairelekerwe iterere munyengetero wandiri kuita nhasi pano. Unomia wanusu Jehovah bana tiko indlebe yako mailalela mukuleko wanu. May God come and help us. Amen. He commanded God, open your eyes, God, to look what we are in affliction here. Wakataura kaudza Mwari kuti nzevenyu ngairereke nameshonya atarise kuno mudzwe munyengetero watiri kupa nhasi. Wanusa kuti kuti amehla kwa mabheke ukuze kuti twabone isikolo sika Nehemia. May God come and help us. Can you command God if you are seated there? Zvino iwe nechimiro chako unokwanisa here kurayira Jehovah? Uyakwazi kumunza kuti kwa uhleri konapo? The stand wing, can you command God as they made it? Imi kumabuda zuva makagara ipapo unokwanisa here kuudza Jehovah kuti ateerere munamato wenyu makagara ipapo? Kuno luhlangoti nyakwazi kumunza kuti wanalala nomukuleko wako usahleri konapo. May God come and help us. We are going to pray a prayer of Elijah. Nasi uno tichanyengetera munamato wa Elijah. Sizokuleka mukurewa wa Elijah. Let us go to 1 Kings chapter 18. Ande kuna madzimambo okutanga chapter 18. Amakosi okukala sasvuko 18 from verse 36. Ko baba ndimayo mukati ya 36. Usukela ku verse 36. Someone to read for me in English. Yes. And it came to pass at the time of the offering of the evening sacrifice that the prophet, that Elijah the prophet came near and said, Lord God of Abraham, Isaac, and of Israel, let it be known this day that thou art God in Israel, and that I am thy servant, and that I have done all these things at thy word. Amen. Verse 37. Hear me, O Lord. Hear me, that these people may know that thou art the Lord God, and that thou hast turned their heart back again. I read up to 39, my brother. Verse 38. Then the fire of the Lord fell and consumed the burnt sacrifice, Amen. And the wood, and the stones, and the dust, and licked up the water that was in the trench. Verse 39. And when all the people saw it, they fell on their faces, and they said, the Lord, he is the God. The Lord, he is the God. Amen. Amen. Verse 36. Nenguwa yekubayira chipo chemadekwana. Mporofita Eliya akaswedera akati, imi Jehovha, Mwari wa Abrahama, nowa Isaka, nowa Israeli. Ngakuzikanwe nhasi kuti ndimi Mwari pakati pa Israeli. Uye kuti imi ndiri muranda wenyu. Uye kuti ndakaita izvi zvose ndarayirwa nemi. Ndinzwei Jehovha, ndinzwei kuti vanhu ava vazive kuti ini Jehovha ndimi Mwari, uye kuti ndimi makadzosazve mwoyo yavo. Ipapo moto waJehovha wakaburuka ukapedza chipiriso chinopiswa nehuni namabwe neguruva ukananzva mvura yakanga iri mugoronga. Vanhu vose vakati vachizviona vakawira pasi nezviso zvavo vakati Jehovha ndiye Mwari, Jehovha ndiye Mwari. Verse 36. Kwati nesikati sokunikela umnikelo wokuhlwa uElijah umprofeti wasondela wati, Jehovha Thixo kaAbrahama, kaIsaka nokaIsraeli, makwaziwe namhla ukuba wena uThixo kwaIsraeli nokuba mina ngiyinceku yakho nokuba ngenzile konke njengokutsho kwakho. Ngiphendule Jehovha, ngiphendule kukhona naba bantu bayakwazi ukuba wena unguJehovha uThixo ukuba ubuyisile iintliziyo zabo. 38. Njalo wehla umlilo kaJehovha watshisa umnikelo kanye nezinkomo namatshe nothuli kwatsha namanzi asemseleni. 39. Abantu bonke sebekubonile lokhu bawa ngobuso babo bathi, uJehovha unguThixo, uJehovha unguThixo. Haleluya. Amen. We thank God it was in the evening offering sacrifices. Tinotenda Mwari changa chiri chipiriso chamadekwana. Wamunikelo wakusihlwa. It was in the time of the evening sacrifice.
We are in the evening this time. Are you feeling the fire of God? This is the prayer of Elijah. And it came to pass at that time of the offering of the evening sacrifice that Elijah the prophet came near and said, Lord God of Abraham, Isaac, and Israel, let it be known this day that thou art a God in Israel. Hallelujah. Amen. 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 Noa Israel, ngakuzikanwe nhasi kuti ndimi Mwari pakati pa Israel. Uye kuti ini ndine muranda wenyu. Uye kuti ndakaita izvi zvose ndarairwa nemi. Hallelujah. Amen. Kwati yesikatso somnyirelo wabusha Elijah prophet wasondela. Wati Jehovah tiko kwa Abraham, da Isaka, noka Israel. Makwazi wena mta ukuba wena umuchiko kwa Israel. Nukuba mina nyewe yako. Nukuba genzile. Konke nje mwabusho kwa. May God come and help us. Amen. Jehovah God batile. Elijah draw nearer with confidence. Eria kaskwedera kuna Jehovah ane chikuriri. Elijah wasondela kutitwa. Yena manja. He knew the God whom he is serving. Why is Ziva Jehovah wano shumira? Waso ndele ne temba, ene mazuti kwa mkonza. The prayer of Elijah. Munyenge tero wa Elia. Are you ready Elijah to pray tonight? Wagazi rere kunyenge tera nasi manirwanu. Are you ready to pray tonight? Wagazi rere kunyenge tera manirwanu. The servant of God say, hear me, oh Lord, hear me. That right, these people may know that thou art the Lord God. Amen. Muranda wa Jehovah anoti ndinzwei, ndinzwei Jehovah. Hallelujah. Kuti vanhu ava vazive kuti ndimi makandituma. Ndiye akatipo Elijah wati nipendule Jehovah. Nipendule. Kukona lava vanhu vayakwazi kuva wena umu Jehovah uchipo ukuba uisile izintiziyo zako. Amen. Oh, may God come and help us. Mwari ngatibatsire. And thou shalt tell their hearts back to you, my Lord. Iye Jehovah, ucha pingu zamoye ni kuti aigadzire. You have not prayed before. Hausati wanyengetera. Hawazi wakulega. But tonight. Asi nasi. Tonight. Manerwanda. Now. Manerwanda. You are going to pray a prayer of Elijah. Asi manerwanda ucha nyengetera muna mato wa Elia. Uzakule mkule wa Elijah. Just make a bit of attention and listen what the fire of God is falling. Tereresa moto wa Jehova ukuburuka. Lalela kahle uzwe umlilo kaThixo usehla. When Elijah invited the whole congregation of Israel and those false prophets, he called upon the mighty God. Zvino Elia paakaunganidza gungano yose yavanhu navaprofita venhema akabva adaidzira kuna Mwari mupenyu. Elijah sekuchanisela vaIsrael vonke navaprofeti vakabhali wamusa kuJehovha ukuba naisisa umlilo wakhe kuze abantu bakholwe kuJehovha. We are servants of God. Tiri varanda vaJehovha. We are called by God. Takadaidzwa naJehovha. Sibiso muchiko. That's why you are telling you tonight you must pray a prayer of Elijah. Yo saka manhero ano tine kurudziro yekuti nyengetera nyengetera wa Elia. Yiko ntamba masiti kulega mkule wa Elijah. Are you ready? Wagadzirira here. Are you ready? Wagadzirira here. The fire of God, then the fire of the Lord fell. Hallelujah. Zvino moto wa Jehovah wakaburuka. The fire of the Lord fell. Moto wa Jehovah wakaburuka. God is going to fall tonight. Moto wa Jehovah nhasi manherano unoburuka. Are you going to receive it? Are you going to feel the fire of God? The Lord is here. Come and meet Jesus. The prayer of Elijah.